kubaiwa. Kufunga mwana wakaipa kudaro zvaita sei? Zviri nani kutozvura. Chii mwana ngo wafunga sei? Amai beta ndife. Beta ndife inini. Zvaita sei? Inini ndinorora mukadzi. Tikachata naye zvamunoziva. Mukadzi wonditira chikombe. Izvozvi foni yake chandikamutengera foni chai munodzi atofunda kamutengera foni. Ndakutengera foni inoderwa nechikombe. Chikombe chaita basa rekundisvotesa. Mazuva mangana mai. Beta ndife zvangu. Kuzviuraya kumwana wangu. Achisi chikombe asi mukadzi wako. Losi yatoita kuvabereki vako nevana vako. Rika ndizvisungirire zvezvi haazvipere zvazvo. Inzwa mwana wangu. Inini chiregera ndiende kumba kwangu. Ndiende newe kumba kwangu. Tonotaura nyaya takagara pasi. Kwete zvauri kuita izvi. Iye pfungwa ikaipai. Zvinani ndosekwa nevanhu pamusaka pekuti ndikafona. Chikomba chacho ndoita kutogara nefoni. Foni yemukadzi wangu inotogara nechikomba. Chiendwa kamwana wangu. Handei kumba kwangu. Hatiendai kumba kwangu. Tinotaura. Ande. Ndawana sawiro wako ya kuzvisungira. Netambo iyi yauri kuona iyi. Ndawana azvisunga netambo iyi. Hanzi chigone chani. Ha? Chani. Haini zvokutomushupa. Zviri nani kutofa. Ndokwanda nichitaura kuti kutori nani. Aiwa. Chani. Kutofa kuri nani. Nokuti fona hame kana ndimiwo ndakutengera mukadzi wakufona. Apa chikomba chacho chikadaira ndochinenge chitondoshotesa hey takurarama hanzi nyuchi yanyuka rikira muzvasiyana nevamwe hey wowe chiyo anoti ye type hey chiya mena zvinenge zvingotaura inene amaitwa mukadzi wandikachata naye ndikatopedza zvese nekurona ndakatopiwa mbazera yejongo panate zvaramwe asika uzvura zvinoba akufambidzana nemumwe munhu zvaita zvisisiri zvo. Saka ndozvofira here? Aiwa akufa kuti. Ite losi kuvabereki vako iwewe. Iye hana chaanoruza muchikomba hachina chazvinoruza. Chikomba chacho ndikatofona chinenge chichitondisvotesa pafoni. Challenge. Aiwa hapana kutozviuraya ngokuti unzwi chaa. Ndoda zvinoita upenyu. Iwe waungazvisi tongeri upenyu hwako. Upenyu hwako unoisa muna maoko amwari. Imi, pane pamwari anotoziva kuti ndiripo. Ndichitori munamati inini siku nesikati asi kana miedzo yacho yangouya kana ndimiwo kana mumba macho hachanditeerera haachaita sei hamu zvaaisiita kudhara iwewe chinzwaka chifona here nditaure nacho chifona here saka ndozvinoiza kuti uzviura here nese aiwa e kusvotiswa nechikomba pafoni Ndaira foni yako toni. Ndikakata yokatika kweirurira ndi yani. Apangu rika hini. Ai wakarini toni keko burisa foni yako toni. Ii. Foni rikuru. Ii waukara tiko. Kwewe foni yako toni yo foni rikuru. Toni foni yako kairiburira. Ndoshama nchindi chande kumba kupa kwenyu. Ai washa. Eh. Kwenda zvimwe ndiri kuzvira iko. Aiwa mukuziva timwana wenyu hero. Saka ngoti. Iwe fani ngurira ndiani kwe. Tione fani ngurira kwe ndoni. Ndoni kudana nani mwana wangu we. Mwana wenyu ndaye. Aiwa. Aiwa ndini tena chete. Aiwa. Imi. Nai mama. Mwana wenyu ndaye. Adaro kwa adaro sei kwa fani ngurira sei. Fani ngurira sei. Aiwa. Kana hazi aitonitaura kuti hei wewa uite yanyu ukarikira mdonyu ukarikira muyacho iyoyo
I don't know.